Tinokudokesa yemabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochishanu mwedzi uno wakubvumbi. Kuno mumwe mudzimai kwedu nokwamutoko aenda padare iro pamutongiyo pamutoko pam akakonzeresa kuita heno ikweyo. Anga ari kutoita kujama mashonja mambishi chaiwo panga paribeke muchisvinu ipapa apa kwai anga ari kugoreketa kuti kune mumwe mutongi ari kuita basa rokudanana nomurume wache. Ipapa zvazvoita kuti tiibatewo nhau iyi inyaya yekuti akonzeresa zvokutoti dare ratomboita kumisiwa chaiko. Anga ari kuda kutoita kupotsera zvikumbokoma chaizvo zvokutoti vanhu vanga vatori batai batai. Apa murume ari kunzi anodanana naye wacho muturikiri womudare romamutokomo. Pakaita kunyangariwa ipapa vamwe vagoreketa vagototi kwai muturikiri agotoenda kogara naiye mudzimaiyu. Pakaita kunyangara chaiko. Rikaitione kuti ichapera sei nyaya yacho. Munyaya yadoka iri kuhwadza vazhinji kuringa nokureketa nokufunga nozvayo ndokuti Fadzayi Mahere abatiwa nomhosva kwaiyo kureketa mapwapwa anokonzeresa kuti hurumende inzi yakashata. Ipapa apa kwai mutemo chandohwadza basi kuti mutemo wanzi agojiwa nawo wacho mutemo wakasonzi wakabvisiwa kare kare. Saka unobva wasaya kuti kohoko chii chazoitika kuti atande kubatiwa izvezvi. Mugore ra2021 hopo wero chingono akanga aisiwa pokare nomutemo mbodziyo akanzi aiwa mutemo uyo uchiripo ba. Muna 2016 kune vamwe vakamboitawo vakaendesiwa mutemo uyo ukanzi uripo ba. 2014 kune vamwe pokare vakamboita zvibodzizvo asi mutemo uyo ukanzi uripo ba. Mutongi taurai Mhanduwe kwai agoreketa kuti Fadzayi Mahere ipapa nokuti anga ari bekumboita imwe mhosva taakutomuti abhadhare madhora okuamerica mazana mashanu kana kutopinda mujere kumwedzi mutanhatu kana achinge atadza kubhadhara. Zvakaita kuoma nyika yedu heno mabi angu ikaitirambe takaringa. Bato Citizens Coalition for Change ragotanda izvezvi kuita kuti vanhu varo vanorimirira wagotande kuzikana nokuti mbanani. Waisa boka rekutikunzi Citizens Independent Selection Panel kuti ndiro rigotekaidze nyaya dzokusarudza vanhu wa. Dzimwe nzvimbo panga kuri kuvhiringidziwa, dzimwe nzvimbo dzatekaira zvisvinu, mapurisawo kune dzimwe nzvimbo agoenda kuvhiringa vhiringa. Kuungana kwa kwakaita vanhu vachiita zvavari kuitazvo pakaita kunyangariwa chaiko. Kuti zvichatekaira zvisvinu chere zvichadiwa nevanhu vese paribe ari kuziva. Asi kuziva kwedu obato ROZANPF nevamwe vachapedza kuti waite kuti zvifoire. Rekaiti goona kuti zvinenge zvichimbopera sei. Kwai ipapa ana Paddington japa japa wanga vatori kureketa kutoti dai zvamisiwa izvo zvekuti vanhu vaite katombokanyai kureketa nokubvumirana kuti mbani wavari kuda zvaitiwa zvosarudzo zvinoitiwa kuZANPF. Rekaitione kuti ichapera sei nayo iyi. Ticharamba takandoringa. Akambonge agere hunde kuzinara Saston Muzenda kwayapuwa mwedzi makumi matatu wekugara mujere. Ipapa nonyaya yekubatiwa kuti agosenzesa hofisi yache zvisirizvo. Rikaitione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvichange zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Apawo mune imwe nyaya kwaiwo Zimbabwe Anti-Corruption Commission wari kutokumbira mari izvezvi kubazi rinoringana zvemari ravamutuli Ncube kuti wagobvumiwe kuuya kotekaira wachitsvaka vanhu wakatora dzimotika wari vabasa wehurumende wakatenga dzimotika vasingabhadhare mari yomutero waye kuti vachiri nadzochere motika dzoo kana kuti vakadzitengera mabhururu. Kwai mukabatiwa makatengera mabhururu kwai kwakukwachamuriwa motika iyipo kare yotohwa muonzi bhadharai mari yamaifanira kubhadhara. Imikai heno kuti zvichatekaira sei. Rikaitirambe takaringa ipapa kuti vanenge vachizvipedza chere kana kuti panenge pari bem. ZEC Nyasi wangu ari kudare reparamende waari kukumbira nokureketa noyo wanamumiriri mudare reparamende mai Prisira Chigumba wagotoreketa kutoti kuti tipe vanhu gwaro rowavhoti rinokwanisa kuferefetika riya rinonzi pachirungu electronic voters roll. Kwai paribe chisvinu nokutoti mutemo unobva watisunga tinobvumirwa ba kuti tizviite. Heno kuti iwo ZANPF wari kuzviboyepi izvi kana zviri kunzi zvinobvumirwa ba. Ipapawo pokare wagototi aiwa imi mavana miri mudare reparamende ndimi makaisa mutemo chinjai mutemoyo
vanenge vatoita zvavanotoita kunge vada kutoita kukaurisa chaiko. Rekai tikiringe kuti inenge ichipera sei iyoyi. Asi ipapa pane vamwe vanyongoshwa chaizvo zvokutoti heno ticharamba takaringa. Wagototi futi pokare vanhu vanouya munyika komema nokuringa sarudzo dzedu varibe chimwe chinhu chokuita. Vari kubvumiwa baakuita chimwe chinhu kana kuti vabvunze kana kudini. Vanenge vachindoringa kumema kuona kuti zvii zviri kuitika, vonyora pasi kana vaine zvavari kuona, vozobudisa gwaro kana zvinge zvapera. Hwii kuti vanotouya vachida kutoziva nokutopindirirawo mune zviri kuitikazvo. Rekai tiringei kuti ichaperera kupi iyoyi. Tsvimbo nodohwe, aiwa tinoramba tichindoringa kuti zvichadonherepi. Wotimpa chedu kureketa kuno vari kutsvaka mari waisa inonzi pachirungu GoFundMe yokuti vanhu wese ikakwanda kwokuti munhu wese angoya anomashonja, anomango, anomatufu, wese anomatamba, anomatohwe zvese nonzviru zvese zvinenge zviri kubvunzi ngazvikandiwe imomo kuitira kuti zvikone kugobatsira pavanenge vari kuita zvavari kuita zvese. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Kwai chero chawinacho, chero pondo, chero dhora wachaida kuti zvinge zvichibatsira. Ipapo wakaringira kusimudza mari inoita zvuru makumi matatu zvomari yekuAmerica. Wagoreketa pokare wakati imwe mari wachada kuti igoisiwa mumaiko keshi chaimo. Wachagoti nyepa kuti manhamba yavanenge achiseenzesiwayo ndeapi tigovaisira mari kana tiinayo. Wozesa wagonzi nomakambani akawanda wanda vari kuita bazvisvinu nokuti vari kuvachaja mari yokuAmerica pamagetsi aripoba. Zvakaita kuoma. Ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa. Ipapa magetsi muri zhinji dziri pekutenga magetsi kamwedzi uno nokuti aripoba magetsi yacho, saka vanoseenzesa magetsiyo anenge akatengiwa mwedzi wapfuura. Anotoramba andoripo hwii kupera hwii kutekaira. Unobva waona kutoti paribe chisvinu. Rekai tione kuti vachaipedza sei. Asi iwo zesawo waribe chavari kureketa kana kuti zvirumbotekaira sei paribe chavari kureketa. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichipera mushechere. Wozimuseki wachizobudisa manji mari inofanira kubhadharwa nevanhu vanenge vachida kubhadhara mari yomunyika kuti vanyorese vapwere wavo. Zviya kunyoresa vapwere kuri kunzi kunofanira kusvika zuva rechigumi noina mwedzi uno basi. Ipapa wapwere wada kunyora bvunzo dzokupera kwegore kwaimubodzi mubodzi anenge achibhadhara churi chibodzi chino makumi matatu padhora ribodzi rokuAmerica $1,030 for $1. Ipapa ndo mari inenge ichibhadhawa. Saka kana uri kubhadharawo madhora gumi noribodzi unondoitawo churi chibodzi nomakumi matatu uchibva waita kuti kuzvipetiveka gumi nobodzi wobva waona kuti zvinenge zviri zvingani. Musazoreka kuti musazopoirirwa ipapa, rambai makaita kuti ngwangwangwa. Fast jet paiwa kutanda pokare kuenda kunzvimbo yokaripa pokare nokunzvimbo inochengetewa mhuka yohange. Rekai tigoona kuti vanenge vachidini. Tatitaziva baa kuti zviri kuita mari. Pakafita kunge pachiita kukwamuriwa munhu ipapa apa nokuti kundege kwavanenge vashandisa kudiki pokare kuti vanhu vanenge vachiendako vanenge vari washoma washoma. Rekai tione penhu iwo ana mari matomboa ndo vanenge vachiita kutekaira kuenda kuita nokudzika ikweyo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Zvotogokunyepa ino zuro zviya kuti dai zvirizvo zvaitika. Pasuwa kutonzi nevazhinji ari kutonzi ndiye anokona kuisiwa kuti amborayiridze vakomana wechikwata chomarawi. Kana wakazvikona, aiwa dai aita kutovachaja mari svinu chaiyo kuti atengewo zvine musoro, aitewo mari zvine musoro hwii kundoita kutoti anzi ane chaari kuita paribe kana mari iri kuburika. Tinoramba tichindoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa gurukota noringanano zvomari ikweyo rapinziwa mushishi nokuda kwokubisa kwaraita mutemo waranga raida kuisa nozuro wokuti kambani yoescom ireke zvayo kureketa vanenge vari kupfatsura mari zvirizvo. Ipapa apa unobva watoona kuti mai vari kuita ngwangu vari kuda kuedza zviya zvagoreketeka navamutukudzi kuti kuedza dziwa igumbo ribodzi ndiko ndizvo vazoita manje apa. Wabva wari benhusa pokare wakatondoona kuti apa vanoweredziwa apa. Rekai tione kuti vanhu vangu vaita kujamarasha chaiko paparibe chisvinu. Kambani yoliquid yavamasiyiwa iya kwai kuzambia yanyorana chibvumirano nohurumende ikweyo
kuti vaingidzire zvese zvinoda kuti zviitike kuti vanhu vaboye dande mutande zviri nani zvakanaka. Makambani yandi kutoona ari kutoita kusha chaiko kambani yaElon Musk kuti inokona kundouya iri kuita kuvhiringidza chaiko nokuti kana ikabvumiwa basi kwayasvika iri kubva yatoita kudzika midzi nekuti mamhanyiro anoita dande mutande rayo ka kana idzo imbwa nhatu dzinogaroreketika dziya aiwa dzinoita kusara iyoyoyo inoita kuita kubhururuka chaiko unotosaya kuti ko hoko nai ichiri kubvumiwa kuuya kwese kwese nokuti wakandoibvumira basi munotoona kutoti zvinhu zvinochinja idi munotoona tese tinotoenda kutopfumvurapo kare zviri nani kudarika zvatiri kuita zvinhu. Wakagame kwaiwa naWilliam Ruto izvezvi kunzvimboyo Ugandako apa vari kuda kuti vaedze kuita kuona kuti usavira hwavo hwosimbisiwa sei dai kuri kwedu taakutovati katore mubvana wenyu mupe mugwicho wache uyoyo tora mubvana wako upe mugwicho wache wobva waita kutoti ukama husimbe kama heno kuti ipapo wachapana nei wari kuringapo kare kuti wese wari kubatsira nyika yoDRC kuti ichengetedze urunyararo pakaita kuoma rikaitione kuti inopera sei ipapa. KuNigeria kwai China Development Bank ikweyo rabvumiwa kuti riite ripopomedze mari inoita bhiriyoni ribodzi romari yekuAmerica kuti wake njanji zvinhu wabiyedu zvavo apa pakawakiwa bhiriyoni yonjanji zvinenge zvaita kunakidza chaiko munoita kuona kutoti dzimwe nyika dziri kutopfumvura sokuseka takaita kuringa isu tiri kungodi takandomira kudari vakuru vachiita hawo yokunokora nomadiro imi kaimi zvakaita kuoma ibotso chairo. Nyika dzinoti Brazil, Russia, India, China nosouth Africa BRICS pachirungu kwai vari kugoda kuti ivo vakone kubatanidza upfumi hwavo waise mari wanhadzire mari inotanda kusenza yakanzi mari yonyika dzo BRICS rekaitione kuti vanozvikona chere ipapo vagoti mari iyi kana vakaiita inonga vaida kuti ndiyo itange kusenza munyika dzo BRICS pavanoita kutengeserana hwi kuti vasenzese mari yekuAmerica henokuti zvirumbodi ana South Africa varondoita kunge varondokwekweredziwa iwe paribe chavo chavari kunyatsofunga kana kuita zviri nani ipapa rekaitirambe takaringa. Nyika yoFinland kwaizvezvi yatoenda yanyika iri pasi pobato roNATO warashiya vachavhunduka nazvo izvi izvikaizvi zvinoba izvi rikaitione kuti zvinenge zvipera sei vamwe vagototi aiwa Russia ndo yakukonzeresa kuti Finland ipinde kuNATO nokuti Russia yayo zvayakaitira Ukraine zvo manyongori chaiwo rikaitione kuti mabotso yano izvo zviri kureketeka zvemabotso zvii zvinotisiya tiri papi asi tirikundoramba tichiziva kuti yawe ndizvo wakagureketa izvika mwanakomana kuti mukaona zvaakureketeka izvi moziva kuti ndaakubenhuka gadzirirai zvinhu zvichiri padhuze. Munyaya yafadza vazhinji ikahwadza vamwe kwai kambani yoJohnson and Johnson yabvuma kuti ichada kugobhadhara mari inoda kusvika mabhiriyoni mapfumbamwe chaiwo 9 billion pachirungu mari yekuAmerica kuti ibhadhare vanhu vari kuchema chema kuti zvairi kunhadzira zviya kunyanya zvakaita so upfu hwapwere baby powder pachirungu kwai zviri kukonzeresa chirwere chogomarara chokenza apa kwaiwa kuti aiwa tiri kundobhadhara yedu mari asi tiri kubvuma bamhosva kuti tisi tiri kukonzeresa kuitiita muyembe chaiko kuda kutiita mafuza vanhu tese kubva taitiwa mafuza kuti kwai tiri kuziva bazviri kuitika rikaitione kuti ichapera sei asi kana muine wenyu vanenge wavhiringidziwa noti mushonga neiyo upfu hwapwerewo aiwa gomhanyai muende koita pano mungatopfumvurawo mukanota ipapo tiri papo maBuja aiwa panyasi tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.